Ndichikutambira zvekare pano paHatirare 263 pano panjira ndakakubatsirai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pa this YouTube channel, subscribe mahara woturn on the notification bell so that patinoramba tichidzoka neimwe post uchange uchingozvionera panapa uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe nguva ichipo. Malikes enyu akakosha futi zvikuru. Vadikani sekuziva kwamunozviita vakafollowa pa this YouTube channel pa channel yenyu yenews yeHatirare 263 Hatirare muswatamuka. Sekuziva kwamunozviita vadikani maupdates epanapa tinoyana kuti kamabatanidza tunoitira kuti muwane manews updates akati wandei pasame video. First video randaine zvaro muzuva ranhasi kuti tijaje nyaya iyi, tinoda kuti titonge nyaya iyi mune zvakanaka, mune kuwirirana mukati. Ndoziva richaita debate mu comment section. Pane mwana ane 14 years. Mwana ane 14 years uyuyu. Mwana anga achitaura kuti ndaishungurudzwa naamai vake nyakubereka. Achiti zvonizvo hanzi school fees vaisandibhadharira chekudya, ndaita chekutamburira. Hanzi ndaiti ndakapwanya cup, ndaitwa sebenzi pamba ipapo. Inini hapana zvanoda kujaja panyaya, kuti imimi mujaji nyaya iyi. So dakukuisirai video mwana uyu akazopfunga pfungwa yekutizira pa next door. Mwana ane 14 years and akatizira baba vakura. Iye mtoro wanga achita akubvunza kuti murume uyu anosungwa here kana kuti asungwe ipapo. Mtoro wanga achita anga achiti ndakavanyepera makore, ndakatwaudzwa kuti ndakura ndina 14 years ndakavanyepera makore. Ndo zvakaita kuti atorwe nemurume uyu vakatanga kugara vese. So ndo first update yedu ndatione video. Mimi nogara pa next door. Mimi jima mai vake. Yone makore magani. Mira yambo tauri. Next update inyaya yebhazi rinonzi Copperbelt bhazi. Bhazi iriri vazhinji vanozoti Hatirare why wati maZimbabweans bhazi iri risiri remuZimbabwe. Bhazi iri rinotravela richibva kuZambia richienda kuSouth Africa. Ndokwa rinotravela richienda. So bhazi iri ranga rakatakura amwe maZimbabweans nevekuZambia ikoko vanga vari vese mubhazi iriri. But maZimbabweans ndo ari kunzi anga ari mashoma zvawo paitika patorwa this video vanhu vachitiza. Vadikani life ikuraramwa nevamwe vanhu vari kuSouth Africa, maZimbabweans ari kuSouth Africa inorwadza. Bhazi iri ramiswa nepolisi, paramiswa nepolisi paitwa chipitipiti vanhu vachitiza vachipinda nemuwaya vachitiza neupenyu hwavo. Dakuti muone video kurarama uri kuSouth Africa inyasha. Ende ava vazhinji havana rugare kuSouth Africa vanorarama ana yavo vakaibatira mumaoko kuti kundakairikana ndabatwa nemapurisa kuno kundatowe panguva yakaoma. Vazhinji vanenge vasina mapassport ndo vari kurarama life inorwadza inosereresa. Apo uchishanda kuSouth Africa paunodzoka muZimbabwe zimura inobva yakubata. Vadikani pakaipa. Apo unenge uchirarama life yekutiza. Zvada kuita nguva ino ida kusiyai muchiona video iroro. Mwari pindirai kune hama dzedu dziri kuSouth Africa. Mwari havafe vakatirasa. Ndatione this video. Abambe. Abambe. Toner. Ya hati besok